Oh guys, muri bho here? Eh, ndine mudiwa wangu kuno kumusha kwavo, kumusha kwanatezvara. Kuno hakusisiri kwavo, ava kutonzi mai Madhuva. Navaenzi kuno. So panapa ndichamboperekedzwa ndichiratidzwa nzvimbo. Kuno kunorimwa inonzi chi fodya. Ndikuona munda wefodya apo. Eh, zvekuti tati padhuze ndatokuratidza fodya zvayakaita. Manje munda usi wedu but tikasangana nawo to tikasangana nedzimwe fodya tokuratidzai. Eh, saka tiri kumusha kwomukadzi saka ndati kiki ka. Eh, ini nzwa ini ndine problem yekuti toilet ndapinda mutoilet ndoita ruzha anongori mabweretetetete saka ndaona zvakanaka kuti kiki andipushe andiperekedze tibude pamba ambondiratidzawo zvisango zvekwavo ndimbonoseta mupeta wangu ndombonouwaridza mupeta nokuti kutaura chokwadi chaicho chaicho kutaura chokwadi chaicho chaicho eh, ini hangu handifile comfortable kuti pamba pane vanhu vanoremekedzwa sanaatezvara ndoonekwa ndichipinda muchimbuzi apa ndakangamwa matishu totoda kuti takutoshandisa mashizha emusekesa ndoshandisa hangu mashizha emusekesa saka tiri kungotsvagawo chisango chinenge chiri nani ndotorova uyu mu ndoziva ndoziva sandozi sandozi unoita tunhu twegreen tozoita red here sort of yo nengeni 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 warambe kuno tinodzitsvanzva eh but inengeni ndiwo okay. Guys kana muchiona ushu ndiwo inengeni ndikufamba nemasvosvi tinonzi mamasi mamasi yeah. eh. But guys okay zvisine Zvakanyokwa sha. Aiwa mani, hausi aiwa, hausi mashizha emusekesa. Unonzi chi? No guys takanganisa. Ushu unonzi muchiwo. Ushu. Shit, kuri kubaya. Eh. Kwedu muti uyu haubayiwi. Ushu. Unonzi chi? Yo. Ah, iwe kukusa ungashandisa mashizha aya. No, akafanana. Mira dawo kuratidza. Uchu. No, hausiri iwoyo. Ndabayiwa. Shimo wakafanana. No, ai. Chimira ndichakuratidza. Unonzi chiko? Hausi musekesa, ndakanganisa guys, pandati musekesa unonzi muchiko. Munonzi munotouziya mashizha ekupisikisa ayo. Ndamaona. Ushu ushu muti uyu une zvima zveyelo izvi. Watumbuka izvi. Unonzi muchiwi. Ameno. Fana nobvunza kumba. Ah, tiri mune nyoka here? Ngatipinde. Tobaiwa ndizvo. Ushu uri apa unonzi chii? Ndakanganwa zita rawo guys. Tiudzei muti uyu. But ndo unopisikiswa ushu. Ushu une zvima une zveyelo eh. Ndinopukutiswa. Ndo unopisikisa kupukuta zvakafanana. Ii ndabaiwa shamwari. Eh, une mashizha akafanana neuyu ndabva ndabata ndabata. Saka pada kusiya kiki apa apa. Haangahosviki padhuze ndokuraya mudiwa wangu nehwema. Saka ndomboti ndo ndichamusiya ndopinda ndoga ndombonozvibatsira. Unonzi chiko? Unonzi mu harara guys tiudzei man. Unonzi muchiko. Hausi musekesi. Ndombozive. Ndongoziva uyu mupangara. But uriko kumusha kwenyu mani kuno saka uri kutadza kuziva sei. But panotoda mashizha totobvunza kumba vanoziva. Unonzi Ah, ndakanganwa. Eh, tobvunza kumba. Eh, tobvunza. Kunonzi chiko? Ndichawana uri padhuze nekuti umaita musango. Kana kuti aiwa, pandiri kupinda musango ini, pandiri kunopedza kuita. Ndouya nawo boys ndifana. Ukaona ndisina kuuya nawo. Apa unopinduka. Ndisina ndaona, ndaona futi munhu kana ngapindi, ngatipinde swa. Ngatipinde. Ndakuratidza mushizha but ini ndakuwashanda, ndakuda kuti ndakuda kutozviitira rapadhuze. Serious. Usabaiwa mudiwa wangu. Ukabaiwa ka. Ndakutobhadhariswa dzimwe mombe. Ushu. But kunonga tine minzwa ndichabaiwa kumashure kwangu ini. He? Uyu muti uyu guys, kunofanira kuita munzwa sei muti uyu? He? Yese ine minzwa kuno. No, haufaniri kuita munzwa mani muti uyu. Unonzi muchi. Ah. Kusiyana kwenzvimbo sha. Une munzwa muti. Ah, guys. Uyu muti amumuzivi here guys uyu? Unopu uno ah. Adzima uyu. Ayo but mashizha acho haana munzwa. Aiwa. Zvisiri izvozvo aiwa. Nhasi ndichasvuka shure. Ah. Nhasi ndichasvuka kwese. Aiwa hameno zvako. Ndichasvuka kwese. Aiwa. Apa ndandatoona umwe kwandiri ndinopa ndaunoseta apo ka. But unonzi muchiko. Vanhu vanotomboshandisa even kukweshesa mazino, vanokwesha mazino nezvitanda vaya vaya. Unoshandisa. Ah, ndiwo. But wenyu une mazino, mama une munzwa, munzwa uri kutsvagei pamuti wose. Saka meaning kuti iwe unoziva una munzwa saka uyu hausi. Utoriwo umwe wakazvo. Manje mutowa waito. Mutowa. Ah, saka ndichatopinda busy saka handina Right, ko uyu. No. Kune kwangu wangoitawo hako zvekuti pane una ndaona. Chiri chama ndopinda chisango chekuita chokwadi. Handi muchigoronga chira. Kana una muchibonga. Ndichatogona kufamba step yakanaka. Aiwa chipi. Asi zvemafanisi. Oh, okamira. Ndabhizi. Ndokumirira pakamumvuri. Ah, chero panapa. Pinda muchigoronga chero. Oh. Aiwa kana. Kunokwana kikunorimwa fodya. It's my first time kuona fodya iri mu iri munonzi muchi mumunda. Guys ka. So that's fodya guys. Zvibatsira. Yeah. Upinde mugoronga chaimo unyatsoenda kuside uko. Ona nerodhi iyo yandiri kupinda mugorongo dai ubva wateedza goronga uya side uko. Yeah. So ndiyo fodya guys. Kuno kunorimwa fodya singaite. Ndosika muchiona kusina akuna miti stereki yakapera nevanhu vefodya zvichemaona. Ndinimboteera mudiwa wangu handizosvika hangu paari pari. Ndingoendawo kudhuze. Ndongomirirawo muchigoronga chaapinda ichi. Oh, Jesus Christ, maiwee. Veduweka kuno kune dzinonzi mhamhasi dzinokwira kwira zvekuti ukangomira chete so dzinokwira makumbo ese zvekuti mawana. Yeah. So muchigoronga mapinda. Kuku kuku oh, asaenda kurefu kana. Okay, so ndogumira panapa tinosvika tikazomuona akatonwa. So ndomugoronga mapindo. Yeah, totimirire pakamvura. Mvura wacho unotyisa di wakakosa kudai so. Ndikasarumwa nenyoka chete. Akana. Handodzokera zvangu. Kune mumwe mvura iroko. Hai, aitwa negoronga rine zvana anofamba sei kuright kuti ndinonopinda neroad yekuseri. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I wanna show you how we do. Huh? Kuku. Ah, ne munhu achiri mupenyu ko. Aibo. You're scaring me now, baby. Veduwe kuri kupisa kuZimbabwe, kuri kupisa. I think kuri kuda kunaya. Yeah, mire pano ha. Ona chimamasi, ona zvatinoita. Kungoona chete kuti pane munhu kutanga kudotozokwira kwira. Hello. Ndiri kuno sha. Alright, waona road hanzi? Ndanda kutoti pamwe munhu adyiwa nenyoka. Imagine mamasi ndozvadzipa dzinoda ka. Ya mamasi zvagara ndozvadzinotoda. Azoshandisa mamwe mashizha awana nguva. Unovaviwa. Uchashandisa mashizha emuuriri ka. Unoziva uriri? Kana hanzi chimuvava shiri. Varatidza donje. Harisi donje iyi. Ah, fodya. Fodya ndodonje. Ah, zvakasiyana donje ndokoto ndino hangu ndopesanisa. Guys, ndadzoka but kukupisa ngafambise kuti. Handi nekarodi kekusero. Just ungoona dao ndakagumisira kudhara. Pakuno tikaita sei? Kachiri kushandira. Usiri kachienda kupi? Mira topinda nemugoronga rangu rino rino rine apa kuti panogamuka. Goronga racho tochisango ungati. Aini ndazongoita plan dzangu zvawandiudza zviya zviya. Hazvisi zvandaita wangu. Mine zvangu. Sando zvimako zvima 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 zvinonzi zvima zvimasango zvamaipinda nezvikomana zvenyu here? Amana. Aiwa ta. Zvikomana zvipi? Alright, maipinda zvimasango zvipi alright? Amina, Mamusapinda. Mamusapinde zvimasango izvo. Cha ndozvataipinda tichifudza mombe. Oh, nezvikomana maenda kupi? Tichifudza mbudzi. Ndati nezvikomana maenda kupi? Tasingaite zvezvikomana. Masingaite zvezvikomana? Imi, panotori nerodhi rapo. Aiwa, usada kuchinja nyaya. Ndati. Mira kana. Ah, mudiwa wangu ka. Nyaya yekuda kuti skipe haiskipike mudiwa wangu. Kukuchiko iwe. Ndoona takaita jealous izvezvi. Uri grade 1 waitamba nani? Ah! Baby, torumwa nenyoka no. Serious. It's a no. Ah ah. Ende kuma. Ina hangu da. Ina hangu. Kune kuseri kune road yangu kuseta tichifamba ipa. Ndinotoziva kuti tinoenda kuenda sei. Aiwa it's a no. Ngatisiyane nazvo. Jesus Christ. It's a no. Saka ichashanda road. Aiwa yezvino inguva yeku yekurima saka ma, uyu mauswa ne ma, ma miti inenge iri green yakavhara chero vhini road. Izvi road ndozva zvoshandiswa nguva yekudi here? Nguva yechirimo vanhu vachitsvaga mombe. Eh. Ndopanonge vachifamba nezviroad zvese zvema Kana ndaitoziva pachishanda but haa pakapedzisira poshanda. Miti inenge isina- Andikuona mugorongo. Ndoyanga iri road yaenda ku Golf Point, Magunji Golf Point. Then you know anozoti tsoka dzemwe dzinoparadza road inopedzisira iri yakuchereka. Then vanhu vosiya mubvongo yapa next one. Zvoti madays atikauya kunoku isusu ndo madays akatanga kutoshanda road ino. Inge itori nyowani. Vanhu vakutosiya mugoronga. Goronga riri kungosiyiwa kwarakaita bva ratanga kutochereka wese. Mvura painonaya papaibva yakukura. Tagarisira maitsika-tsika robva Haa pakaipa. Kupisa guys. Kwakurisa. Ha ndanda. Ndaita zvakanaka ndangogomera rutatu. Hana mbonyanya. Wabatsirika. Ndabatsirika ndakati ndafema. Kosadza rekuvatezvara karinogutisa kazvokuti unofanira kuto unofanira plus karekuvatezvara panoda kuitwa zvedzungu zvokurinyanya kuriwisa pasi. Unorinyengerera ukarinogadzika Jesus, zvakanaka Jesus, kunorigadzika zvine Jesus. unhu. Oh, ndakuvaudza. So guys kuri kupisa guys kuri kupisa zvisingaite. Otherwise we miss you Cape Town. We miss you but hatina zvekuita. Tine hama tina ana tezvara vanoda kupuwa mari dzavo mombe mbudzi nehwai hanzi kuroora hakuperi. Mombe, mbudzi. Zvinhu zvinongonakidza. Iwe ndikuvaviwa apa. Zvinhu zvinongonakidza so kunguva kwana tezvara vako so. Zvinhu zvinongonakidza ko Kongadza takaitira woka. Ah, takaitwa aiwa welcome obviously vakationa pavideo zvatakatoposta takaisa mavideos ewelcome muchine keke redu nechichi apa uda kuti tiendese Apa ndo ndo ndanongoratidza kuti hapana dze. haikika Tiende kumba. No, toda kungocrossa apo chete nongokuratidza kuti watatoenda. alright kwacho alright kwacho mudiwa wangu alright kwacho mudiwa wangu Unofana unozivawo manext door sha. asi kamhepo kari kufura kuno Imagine. Kuno kunonyatso imagine ona muchigoronga chipei. Ona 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 kana. unoziva posto apa ndo pari kuzama kutaura ndo pavaiuya vachitandara nemunhu anenge maex ako maindepi netumatinji tukomana twavaitandara hanzi apa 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 pane kamvura maitei Wow, ona kamvura. makapfeka uniform musati masvika kumba musati machinja Amana, ndasingabvotyori neroad ino imani. maibva nekupi Ndibva nekumusoro. saka ndokune zvimauza zvamaipinda nevakomana Amana. aya ndauziva i want to know Eh. otoshinga kuda Asi andovabvunza. Ukandimanikidza kutaura. Ehe, andikuona road iya yatachida kuya. Inobva Inobuda yabuda. ehe, ndoina. Pane jesu panooneka tiri apa apa. Then achitosvika tongova. Tongoona. Kune imbwa dzinodya vanhu. ndokune imbwa yanga ichinzi hanzi nezita rangu Eh. Okay. Zvinazvo mhosva zvinazvo mhosva o apo Hatinodyiwa nembwa. o apo yawa ungadzokere kumba Padhuze nepadhuze. ee vadzuze ava ringadzokere pabheni Ndokunext door ikoko manje. so guys eh, Ah, ndachisuka masuva sha. tichibva kunoku tinenge tiri ku vatikudzi tichazongoona towanzofarira kutaura before tofarira kutaura zvinhu zvatete toita zvinenge zvatoitika famba mudiwa wangu Ndoita ndichikugomerera baby panoda kugomera wangu Ndozviona hangu mostly. Ndichikugomerera mudiwa wangu sawari. So guys, takuenda kumba. Andikuona chisango chinacho ndechaiwanzokandirira matoki amama kuno topinzwa busy chamurudzi yemutsvage mana ngekini mazai etoki rangu rakachikandira papo zi vanenge variona kuti ranga rakambo inotoki rinotoka rida kukandira richionekwa karinonodidya mazai totanga kupinda busy shamwari rinotsvaga matoki evaridzi Shame. Kuti rakandirira pari. Shame, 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 shame. Mukaona ona ndobva matura anoti panorindirwa mazai paipe pane mamwe mazai aya asingatsotsonya saka vana machengeri kozi rakaziva kuti ratorwa mazai rinoramwa karochinja po saka vanobva ritora mazai ayo tobva tareplace kutora racho rinenge rakadii rakanaka kuti rasazodyiwe ne.